But I always tell people these two things. Survival in Zimbabwe is palevel normal. It's either ulimba kana kuti unamwari. Pakata apa panofiwa banana mike zvechokwadi. Nokuti zviri normal, this is normal. Akuiswe mari kubank, ikoko. Mari inotambirwa nevanhu haikwana, ikoko. Saka ukada kunyatsoshanda uchitambira mari yako unofa. Chinhu tu, bava nenyasha. Watoshaya nyasha, wotobawo. Ukabawo wosubawo wati zvadhakwa. Nyasha dzakanakira hadzisungisi. Usingashanda unogona kunongedzera motikari yako nemota. Zvenyasha hazvisungisi. Hazvitireseki. Auzi toda kukuvheta unongoti mwari wangu wakaita zvinhu. Business rawafunga. Kureva kuti izvezvi usati wane mari ndokubvunza kuri kufungei. Ndachafunga yauya. Kureva kuti haufanirwa kutsvaga start kana iwe usiri kustarta. Ndakamirira start. Iwe hausi kustarta futi ka. So far usati wapiwa imari yacho hapana. What's your proposal? Imi makambozviona nekuti vekubhengi vanenge vari stubborn bishana. Ukaenda uchida loan vanokubvunza kuti unei. Yeti chaita kuti uende kutsvaga mari kushaya. But vanoti munhamo yako unofanira kubatisa something chinotaridza kuti une zvinhu iwe une nhamo. Chinhu chaanotaura zvinonzi zviko izvi. Wamozisiyana. Vanoti vakuru munemba here munhamo yenyu. Kunoti kune imwe nhamo yekutoti ukatoshaya zvinhu haubatsiriki. Haungaende kubhengi kuti ndinoda kutanga kuti nditangirewo pamari iyoyo kuita zvinhu zvacho. Unoziva kuti unotinyudza. Munemba mune mombe yekuti aiwa ndatodzitenga pamari yamudototore. Aziva kuti munozouya next week. Waenda next week unongochingorwa next week. Kusvika panozoita anokupenya kuti avape munhu asina chinhu. Kuti nhamo yako inofanira kuva ine assurance. Zvinobatika munhamo panofanira kuita zvinobatika. Haugoni kuenda nebusiness idea beds. Kuti zvinotoburitsa mari by next year ndendatore 6,000. Ndipei muone 4. Vanoti pfungwa dzako dziri sharp but so far pfungwa dziri sharp nei. Kuti ndatotangira baba kuti aiwa manje utangire pano kwa unotikuwadza. Toda kubatawo kana mombe kana macheya manje hauna chinhu wangouya uda kutotengira macheya pamariyo. What is poverty? Because ndazvakati mari yacho dai yabatika also urombo hwanyanya pandini because handina pfuma ndikaibata iri kungotsvedza. Hazvitomboda prayer kunamatirwa kuti mari iregere kutsvedza maoko. Zvinoda knowledge how to use money. Problem yedu sometimes as church or people who are spirit filled, they are good, we are heavenly minded and earthly useless. Okay, I'm very stubborn but I explain something. Vhangeri rakaparidzirwa Noah naMwari harisi rekuenda kudenga nderekuenda mudenga. Kureva kuti Mwari ane imwe teaching yekuti unotosimuka panyika pano. Kwete kusimuka uchienda ikoko, kusimuka kuti ukunde zvepano. Vhangeri haisi vhiza yekuti kana waritenda wakutoenda. Kana waritenda unogona kutosimuka usati wakuenda. Takaya panyika tisina, tichadzokera tisina. That's a correct statement. Kurarama usina haufa. Kuuya usina, no problem. Kudzokera usina, no problem. Ko kurarama usina unokuona sei. Because una zvauinazvo wakamirira kuenda. Yakati that's the only mind yakasara nemunhu asina kuti kwanei. Anorwara nepfungwa. Unoona akatakura zvimababa zvimapepa nechibhegi. Achiremerwa zvekuti unoshaya kuti anozvipinzira ibhizi. In other words ari kuti varume. Kana uri panyika ingoitawo tuntu wako. Ingoitawo something. Kana zvingori zvimapepa unokutakura usi. Unongogara usina zvako. Wozonoziva chitupa hachisi chako verenga kuseri. Ndechenyika. What is poverty? Poverty, I need prayer. Jesus said the gospel must be preached to the poor. I will pray for the poor. For this,
Unaona kuna izwa Afrika kazhinji vanhu tinoda kubatwa musoro. Hatidi kunyanya kubatwa mukati memsoro. Knowledge. Saka uchiona ukati pane ndikaita basa rekunamatira vanhu. Kiu inosvika kurodhuko. Asi ukati ndakuda kuti nditaure zvinopinda mumusoro. Unoona kuwana 4. But ukati ndoda kubata musoro. Mwandoti ndidzokororei. Anofunga kuti magic chinongoita ukabatwa soupenyu hwako hwachinji. Pfungwa dzatakapiwa naMwari igift. Pfungwa idzi Bhaibheri harinambidze kufunga. Rinoti musafunganya. Harina kuti musafunge. Chirungu ndo chinopatsanura zvakanaka. Chirungu chinoti do not worry. Hachina kuti do not think. Do not worry kuti ni mangwana ndichadyei ndichapfekei. Hapana kunzi do not think kuti ndichadyei. Thinking ne worry zvakasiyana. Chiri dzedenga hadziri masi dzinodya iwo ne maoko. Difference iyoyo gona kuipatsanura hausishiri. Chiri hadzirime asi anodzipa zvekudya. Iwe regera one mbeu ichitengeswa. Uchaona kuti shiri iri nani. Dai perfume yatengeswa tapa kuvarombo. Jesu ndokubva ati varombo muchagara muinawo nguva dzose. Zvaitwa nemukadzi azviita in preparation of my burial. Kureva kuti chimwe chinotaridza kuti munhu ane poverty mentality kusamakisemiza opportunity kana kuti time yaita rise opportunity. Unoziva here kuti kune munhu akava nedanga remombe nekuda kwelaini refoni. Malaini efoni harisi business asi rakambova business. Kurati kune rimwe rinogona kuva business nekuda kwenguva kwete nokuti business. Izvezvi ukada kuchinja laini nemombe kana zombe haupiwa. Kune vakaita matanga emombe nekuda kwemalaini efoni. Kwete nokuti laini refoni business. But nguva yatakararama laini rakava business. Knowing what to do in time. The sons of Issachar were the commanders of Israel because they had the understanding of times, because they know what to do. Munhu ari poor, munhu anogona kusashandisa opportunity achifungidzira zvicharamba zviri kunguva yese. Hapana chekumhanyira zvisiyei. There are things zvekuti today zvinodhura, tomorrow kana mahara utambire. Yet uri munguva yazvo and you are not doing anything. Hear me and hear me very well. Urombo hakusi kushaya mari. Urombo hakusi kushaya chekudya nechekupfeka. Urombo mamiriro epfungwa. Kushaya mari chekudya chekupfeka. Hausiriwo urombo. Zviratidzo masymptoms masign ekuti uri murombo. Saka uchiona kana tikatokupa zhinji tikadzoka after 2 months unenge wapa size yako zvauri ndo zvaunoramba uri. Zvoti ukatodza unotanga kubata milioni unototsa chakaenda papi papa. Hapaoneki payakapinda. Yakapfuura neipapo haina kushandiswa. Iwo sakuti munhu kuti ukamutarisa kuti 10,000 muromo wadiwo uchidya 10 ichipera kana dama mbobuda kana. Kuti yakapfuura neipapo haina kushanda. Tibate pfuma ndoti tikabata pfuma hatisikuona kuti iri kufamba sei. Iwo unofamba sei kana waibata. Pane pamwe pekuti prayer haisi master key. Prayer is one of the keys. There are things in life zvisingade prayer. Zviriko zvinoda prayer. Kingdom yaMwari haina master key, ine makeys. There are things zvinotoda kuti mufundisi namatai declare ibaba. Paul na Silas vari mujeri vakarumbidza Mwari. Cheni dzevasungwa vese dzikadonha pasi. Magedhi ejeri ese akavhurika. But havana kubuda vese. Kubuda kudi miracle. Chinoda miracle kuvhurwa kwemagedhi akakiwa. Kudonha kwecheni. Kubuda kunoda decision yekutobuda. Kuti ndakwenda. So there are times yekuti Mwari vakaita mamiracles ese and you are still in problems. Iwe kana Mwari avhura masuo
unofanirwa kubuda nepasuo racho. Hautomboda prayer, hautomboda fasting, unoda walking. Yakabatwa kumapani kwataiboshandirwa kumasowo. Profita akazonoti dambudziko remunhu shuwa ane mweya wechina uri paari unoita kuti asarorwe. But zvaitwa nemweya wechina ndezvizvi. Nyangwe mweya uri paari wakamupa a character or a behavior yekuti ane rough number 1, 2 ane huchina haasi kugeza. Saka kana tikatomupa minamato tikasabata area yemvura munamato unopera pawo nekuda kwekushaya mvura. Saka tinongomupa matombo 3 unogeza kuseni masikati manhengo. Dziswa nyaya 2 mweya wechina neuchina. Zvekuti profita akakuti une uchina unoti aone. Nokuti pese mweya wechina paunouya pamusoro pemunhu unokuchinja, unokupa a character inoita kuti kana iwe ukadzingwa unogona kusara uine problem usisina mweya. Saka uchonokanamatiriwa udone chakadonha ilife yako. Zvekuti unoti pamupastor wacho anopawa komanda kumbotaya kana kumanifesta. Hauchamanifesta ndiwe. I'll repeat. Problem yedu sometimes ndefuta kuti kuona zvichinoita somweya ichokwadi. Mweya unopeya zvakafanana necolonialism. Africa payakacolonizwa independence tikawana zvese tikadi kune chatisina kuva independent kubva kwachiri. The way the colonizer language yaaitaura nemafungiro ake. Saka uchiona ukachikora chirungu sona unokunyarira. But murungu akachikora shona unzati atry. Akutamudza kuti manyara. Azoti pamarket ndabuda. Shairi. Because what is shairi akumana. Mentally we are still in bondage. During time yes slave trade. Vanhu vaitorwa baiginya force. Vaiswa matanda kuhistory makori. Matanda ekuti mumwe akahakwa pano cheni yoiswa mumwe akwa vachiterana kudai kunoti pane vamwe vakatotiza kubatwa vachiswa muzvikepe. But munhu ari kuendesa vanhu kuslave trade akangwara. Pane vaanobata physically vanenge vapunyuka ovabata mentally. Saka uchiona wesafunda mabhuku ake unozoti dai ndaendawo akuteerawo unoteera wega. Yet kwaendwa as slaves, apa kwakuendwa as professionals. You need papers to follow. Vakuru hakuchaendeka izi zvedanda. Vakuda mapepa. Verified nurse. 20 nurses wanted in Australia. Kutera nematsamba ako vakaenda vamwe nedanda. But we are still slaves. What is poverty? Poverty is lack of money. Lack of money are symptoms ekuti you are poor. Real poverty is the state of mind. Saka uchiona hivi ndikakupa mali yacho, after 2 weeks you remain the same person or worse, or else unotete HIV. Akakupa bonus akalala kumba kwake iwe ukapiwa ukanorarira kuchinoi urikunyepera. Aureri kumbeka wande family yako haireri chinhu kana mari yakuwandira. Unongofona kumbana kutumira munhu unoshandira kuti ndipirawo madhamu wangu 30 ndikudzoka. To you is sign yekuti you are still poor. Zanzi kudai perfume yatengeswa tanopa varombo. Iye Jesu achiti the gospel must be preached to the poor. Ava vari kuda kuno minister with money because they think poverty is lack of money. Poverty is not lack of money. Lack of money is just a symptom yekuti you are poor. Nokuti what makes you get money is not money but ideas. How
Mohammed Musa is not a Christian. Muslim. He has a lot of money more than Christians. Why? He's in business. Simple. That's what he's prayerful. He's in business. You can bless the work of your hands. Create a blessing. Quite a need. What you do, although you are in need. I know some sort of mafuta. Mukombe wangu unofashuka. Mukombe ikap. Chiriku zotwaji. Musoro onorerei. Idea kana yamu musoro. Marizauti yosha unobata. You overflow. Sakabakuru kana mshibati mukombe ufashuke. Make sure mune msoro. Azote mukombe anozote msoro. Which is an idea. Urare is just a place you are now spiritual, you are getting visions and dreams. You go straight to Pesua Muka. Just shall know Panica, no that decide. As no sick on a money. He building a no sick on a money. Whatever sick a Munaga Funga Joshi. Kurati Mauri Mune Zimba. Mauri Mune what ends up. Number one step. Problem you have sometimes. Yet chakani bwana mwalimu ulimo ukachiburitsa sometimes I just like to support. I'll give you this understanding. Muna name a gift in one's imagination. Imagination. A gift. Wakuru munu baaka funga kuti ndogadzira ndege. Iko kuine mabasi nemakombi. Ana kuzwaona kuti apeta shoti pambire mudenga. Vanhu vakati wada kuuraya vanhu. Chati chichombe chakazara vanhu chichienda mudenga. Unishuwe. Saka pakutanga kuchigadzira ndokubva atanga isa mavhiri zvanzi andakuudza achimboenda chinotofamba pasi. Chese chinhu chaunoona nhasi hachina kutanga chaombererwa maoko, chakatanga chapikiswa, chinoombererwa chaakushanda. Timba kamusikana usati waakushanda kaizvezvi. Anoudza vabereki wake obvunzwa kuti mukomana wakupfimba ufa, kunzi adazoita zvemagonyeti, adazoita zvematraks. Ada kuzoita. Vadi kudanana ari kuaita. Vanhu havadi kupfimbwa nevision, vanoda kupfimbwa nereality. But guess what? Imagination. Even pawanano. Noinoita kuti munhu abhadhare mari yakawanda. Saka uchiona vasati vakupa mukadzi vanoti adai vatanga vatipa hafu. Nokuti vanozoti kana takupa wane reality, haungapedzise dambudziko rako. Não digo. Eu repito. Ani não sabe você não pede isso. Andro não pede isso aí, a gente pede isso. Patika na sata uyasu. Mutata koma na mata mwako wetu chipita tesa tonas tichikizana tichifamba tesa. Imagination baba. Wana kuna mali. Kana wana yuzo yakaenda ndio yo. Zvinhu zviri kunamatirwa vanhu nhasi zvimwe zvacho zvinonida information kana kuti knowledge, but poverty zvainoita inoda kuti uve neshortcut. Varume, prayer haisi shortcut yesituation yawafesa kuti uwane answer. Real way is to get information. Inzwa Jesu basa raakaita panyika itu wakaparidza uye akaenda pamuchinji kwakafira vanhu. Wakapedza nguva zhinji kupreaching than kufa. Pamuchinji kwaana kuita zuva rese. Few hours it was done. Waakaspenda 3 years dzake dzeministry dzakawanda in preaching and teaching people. Why? Machallenges mazhinji anoda knowledge, information. It's hard in Africa, especially in Zimbabwe, kuti vanhu vaungane vazare kuchechi nokuti mufundisi wacho anoparidza. Hazviite, vangazare nokuti anoprofita. Why? Poverty mentality. Poverty can rearrange. Yatinofukidzira kuti ndo gospel. Yeti zvinhu zvinowanikwa mugospel. Iwo chinoita kuti profeti venyu vatange vaparidza chii? Vantoziva kuti zvimwe zvacho hazvidi profesi.
kundinzwa repeat. Ndaka kuchechi kwenye profit otora mic kuti ndaona sekuru wako dai, ndaona sekuru wako dai. Tona next kama dzangu. Unozwa kuti hapana checha. Chinoita kuti profit vanoona steering vatangira vhura. Vari kuti pane zvimwe zvinokuti ukashaya shoko. No matter ndaona hakuna kwaunoenda. There are things that need knowledge or information. Chinoita atete varere mwana wamusikana. Kumuraira musi kumupa beauty. Kumushepa character. Chino maintain imba character. Chinogona kukupa imba beauty. Saka ucharo chitoni kana atanga. Unoona mukana anenge atanga iye. Why? As long as beauty iripo pasina character, you become so nomadic. Teta vape munhu beauty. Beauty ndeyako, makeup ndeyako. Vanokupa character mu makeup imo. Zvokuti ukatoshaya character mu makeup unongochingorohwa mambanga ma wake up chete. I like it when people laugh. The joy of the Lord is my strength. Mwakatita ando kutata kupatisa unochifara so. Akati kucheme. Mwana anafuita kuwa serious. My face kana mromo kana kuchema. You know kuti unogona kuita serious. But pasina chiri serious chewanzu. Asha kusukurova. Unono okaruma mromo. Kana mshamusaka. Umile mromo machufu face. Sometimes you learn better in joy. Amen. The joy of the Lord is my strength. Kuna mata haisi punishment. Haisi moosha kuna mata. Kutoka seka mwanamvasa wachiseka so yari mtati. Moosha panzi mwama kana kutoti mvura ikana ya asumuke. Tivagateshiwa kuti setukurevesa atisumuke hakani. Mukuru. Mwari unoziva kurevesa kana mapukuta maombi. Makunovhara wanoona kuti saka uya arevesa. Ungonaiwa zvake hapana nyaya. Hapana munhu paachava serious kuprova kuti anoda Mwari. Ari serious ndi Mwari wacho akada munhu zvekuti akamupa mwanakomana wake Jesu. Akamufira kuti hapana pauchafa kupurukira Mwari kuti unomuda. Iye ndiye akatora nzvimbo yako, the word became flesh akaenda pacross. Ari serious haasi munhu anonamata. Ari serious ndi Mwari wacho anonamatwa. Nokuti ndiye akaita zvombe kudarika munhu. Ona kuti ati Abrahamu mwe makanya soda kuti ndouraya Isaac. Pakanzi negedza nofamba kuti akomana beta. Anozvikona ndi Mwari kwete munhu. So poverty, problem yatiri nayo. People are being prayed for. Nokuti they are poor. Yet the gospel must be preached. What is the gospel? The gospel is good news to the poor, which means you need news, you need information. Kune nawo tisingapere nokuti wazora anointing oil. Varume kana usingazive marketing ye business, oil aimakete. I'll give you a scripture. 2 Kings 4. Mukadzi akaenda kuna Elisha achiti ndakasirwa chikwereti kumba, haana kunamatirwa. Akaudzwa zvekuita. Haana kuti uyai apa mai ndinodeclare mari. Akanzi apa kuda kuhodha. Enda mucommunity yako unokumbira zvitini. Ipapa atotiswa marketing futi. Waibanzi kumbira zvitini paawana zvitini zvakawanda. Isaini radza kuti vanhu vazhinji havasina mafuta mucommunity yake. So he knows where to sell. Nokuti kwaatora empty tin ndokune need. Ndakati papa ndokafana kuti mukadzi afare kuti papa ndokumafuta. Kuenda kumafuta second stage uye inofadza. But panonyanya ufadza, banzi enda unokumbira zvitini zvakawanda, paawana zvakawanda zvamumba. Aifanirwa kufara Satani mafuta acho. Why? Nokuti mucommunity yake vanhu vane zvitini zviri empty. Iye yega mucommunity ndiani chitini chine something. Iye ati kumba kwangu ndine mafuta mashoma. Ndokubva ndichikumbira zviri empty kune vamwe. Ndokubva awana zviri empty. Kureva kuti kutori empty kunze, uwe uchiri right. So there are times yekuti
ukasaziva zvauinazvo unofunidza kuti uri wese gamba vari wese havasi kuchema sewe akanochema ndiye ane mashoma variye kuti vajaira iwasatomboona kuti zvaunokomplainewo kune umwe hazvina kana problem kuti kumwana nasina misa lunch anda kudya lunch kune umwe i-lifestyle ndokudya ka1 haisitombori kana problem kwari hatombozoti lunch kuita sei amwati lunch inguva anenge kanafu pano vamwanoti handiprofiti vandikutorowa unongatsori I like it. Hear me and hear me very well. Zvanzi dai perfume yatengeswa tanopa kuvarombo iye Jesu achida kuadresa varombo akati I must preach the good news to the poor. Kureva kuti kune area yekuti munhu ukamupa mani usina kumupa information wamuraya. Varungu vane saying yekuti aiwo samupe fish mutiche kubata fish. Munhu anokuticha kubata fish ane problem yekuti anotanga ari kukufizura nzara iripo but ada kudhila nefuture nzara ichauya. Unondinzwa challenge yauinayo nhasi haikuuraye zvoreva kuti ndikagona kushanda newe muchallenge yanhasi mberi kubvisa challenge Mwari unozviita akazviita pana Jacob. Jacob aenda kumba kwaLabhani akarora akadzi 2 aka-experience ma-problems ekuti waanoda wacho ndiwo waakanonoka kuroora ende paakamurora akanonoka futi kubereka. Yeti ma-problems iwaya yaJacob ari kuadresa ma-problems efuture yaJacob nokuti Jacob paakaroora after 7 years apiwa Leah akashanda dzimwe 7 akapiwa wake waanoda wacho Rachel chaiye. Rachel ndokunonoka kubereka paakabereka mwana wake unonzi Joseph. Ndo zvakaita kuti vakoma vana vaLeah vagone kutengesa Joseph. Why? Nokuti anga ari mudiki uye mwana wekwamai nini. Kureva kuti kunonoka kubereka kwaRachel Mwari vari kugadzirisa nzara ichaitika mangwana. Saka vari kuda mudiki anoenda. Saka kuti patova nemudiki Rachel mbomira sanorwadziwai nokuti kumangwana kune marwadzo atisingade kuti akurwadzei. Ndaifamba nemwe shamwari yangu wasana nemunin'ina wake ndokubva murowa mupamba ndikati ko unodarire mwana wamai vako wadi kutaura naye zvakanaka. Zvikanzi ipapa ndamurowa mupamba aifanira kunditenda. Ndikati wamurowa zvikanzi ndamurova kuti asafambe usiku. Saka pandaisa pamba paifanirwa kupinda iri simbi usiku. Saka tangobvisa simbi tichiisa pamba. Saka tangotitenshuka nokuti simbi inouraya hairanga. So kune mwe mbame kuti kwari womvoti thanks nokuti ruziva chapiswa ipapa akasakurova mbame iyo chinotevera chacho ini kuchikoro kana atisikagoneka. Saka ticha anorova nandakamumaka singaiti taitobvunzana ko kana muri madofo ndodzenywa chiticha ndingari sei ngatanga kudzidzisa pakukwatura nokuti nditaipe kukwatura sandozvatairisecha tatodzono mafika mashoti 44 kwete unoverenga unopfeka mashoti 4 muchiroverwa kusaverenga zvitatsingaverenga taivirikidza. Saka nauri dofo rutsvaga information yeundofosheti chiri kutirovesa kusaverenga iwa kuti saka bvita kupfeka rimwe shoti verenga. Information yauri kutsvaga sometimes haisi necessary. Vadzidzi vaJesu vakaona murume anga ari bofu John chapter 9 ndokubva vabvunza kuti ndiani akatadza mai vake kana baba wake. Munhu imofuka saka kana mukaziva akatadza hazviite kuti aone. Information yamunofanirwa kutsvaga ndeyekuti mukomana uyu awanirwe nyasha atange kuona but vari kutotsvaga information yekuda kublema munhu ndiani akatadza. Hausati wazvionera kuti kune munhu anoda kupiwa tsananguro stereki namwe nditete namwe ndibamuni. Kuziva muroyi wako hakukutadzise kuroyiwa futi unoroyiwa uchiziva. Bhaibheri rangu rinoti mbavha ikabatwa dhobha inoripa kanomwe kwete ikazivikanwa nokuti ukaiziva even yakasimba kukudarika inokubvunza kuti mazuva ano unei. Zvafanana nemunhu akurova kwaunoripota kucentral ukanzi wakutenda nomutoro zvapera hatoreki kurova futi.
unofana wakuinvesta nekuisa improvement. Wakati neglecta ukamhanya paprayer line ukati munhu wamwari prayer line ndinamatire show chanamatirwa kune zvinopera zvinoenda zvinogadziriswa with prayer. Kune zvinoda teaching or preaching. Ukaona life yako uchiignore knowledge, mwari wacho vanobva ati vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Langu kuva kuti utori wake zveshuwa anotobvuma ndovangwa vati vakuwara. Vanhu vanochengeta hanga pamusha havana kuibvisa manhenga. Vakatora ari mazai musango, zai rinongoreva kuvharika, kusaona, kusaziva. Time yeignorance not time yekutransfer from the right place. Anotorwa ari mazai iswa mudanga huku yogarira. Huku ikachechenya imbova yakaparidzira hanga nedzimwe huku kuti makasiyana uri angofana kudzokera kumaraini kenyu. Environment yawachechenywa muri no information inorarama mauri. Avasungirire hangatamba kuti inozotiza ikoko kusaziva kuti mborani wakabva kuti ndotambo yako. Jesu paakatuka muonde ungosina maonde pera kuti usati watukwa ungosina. Saka pane pamwe panofunza kuti wakoroyiwa gamba usati zvirongoramba nekuti augaya. Zvoti kana muroyi wacho atoshauta pakutambisa mushongano ega hapana chiri utomuendera kuchipingira hapana chiri kutogofamba sina muroyi. Kune maissues anoda kugadziswa neinformation. We are living dangerous times as a nation or as continent Africa. Poverty reketa kuti vanhu vakawanda kuti sacho anonamatira here anoprofita here. Kuprofita kunamatira vanhu zviripo muna mweya mutsvene mukunamata. Kunonzi kunamata haisi nyaya yekuprofitwa. Kuprofitwa kunowanikwa mukunamata. Bhaibheri rangu rinoti the gift of prophecy edifies the church. Chipo chekuprofita chinosimbisa. Kunoti munhu wacho anenge atoripo kudhara but chaakuleka ipower. But munhu aripo chinoita munhu chi is the word. Kuprofitwa usina the word unopedzisira waye gospel fanatic kana kuti supporter not believer. Amen. Saka chitwa pakataura zva prophet unojamuka. Komba iye ndi moti prophet ani. Why? Mauri hausi funded zvekuti pakataura kunzi Jesu akana shungu. Asi pakanzi munhu wamwari matikani akatopinda wese uchitozati anhu hamuna akandipindawo zvangu ati pane kwandiri kupinda. Okay, let me help you. Do you know kuti chinhu chiri external it can be polluted. Ndinoti kuti tsime raJacob pakapfura munhu ane utsinye unogona kukanda poison Samaria yese ikafa. But ndona uri kudada naro itsime riri kunze kwemusha. Tsime nderekuti munhu unogona kutora ndove ukanda vanhu votovariwa nayo mvura. Tsime repanze rinogona kupolutwa. Another level kukava nenguva yekupisa dry season water table inodzika. You need a new rope. Or else water table inogona kubva yatoti nya mvura yopera. Chinhu chiri out. Saka Jesu paari kuuya ari kuti I give you the living waters. Dzinorarama dziri mauri. Why? You need something in you, not something on you. I know kuti anointing mwoyo yakaipa. But do you know what is anointing? Orega ndikubatsire. Anointing hasi mafuta. Asi anointing inogona kushanda kuburikidza zvakafanana netambo dzemagetsi. Magetsi hadzisi tambo. Saka uchinzwa nochiti magetsi aenda tambo hadziende. Magetsi ipower rinogona kutransmitwa kufamba nemutambo. Kuti tinogona kutova netambo dzisina magetsi. Saka ngwarira oil isina anointing ichinzi anointing oil. Newacho anotokupa anointing oil haana yake. Prophet change kupi zviri kuti
Tungoti zoresa kwa mimi. Iya hazore. Iya akazodzwa. You no zora. Sometimes I let me bring it this way. Grade 1 kana mchita maths munopewa zvimuti kana matombo. Kana maku secondary vadi kutoite zvimuti nematombo. Azviro kuti vakumaka vari kuti level yawasvika chakubatika mukati kwete panze. Problem yegeneration yedu havadi kurumurwa. Ukada kuwarumura so utori mhandu. Akuramba wairidzenda arikuramba. Vakuru Moses unofamba nevanhu murenje. But Joshua unopinda nevanhu Kenani. Mwari paasiyanisa kind of leadership ari kuedza kurumura vanhu kuti with Moses you are great one. Munotoda kuti akadai pamvura ikavhurika monza kukomana kurosai. But kana ari Joshua haana tsvimbo yacho anotokuparidzirai nekuti tsigai mvura ipatsanuke. Varume vhangeri rekupinda mupromise rinodhimanda vari machuwa. Mai vangu vaindipa mukaka vachiri kwakutomboshawa variko but havasi kundipa mazuva ano. But vanoramba vachindudza kuti mwanangu ndokuda undiita muchiti nyima zvinhu mabenefits angu. Vari kuziva kuti level of maturity yandaanayo ndogona kutenga ndega chimombe. Ndaraundi ndiyaitomira kapanga mberi. Mwana ari kuchema mupe mukaka, mwana ari kuchema mupe mukaka. But izvezvi dai anga aripo dai ndikamuudza kuti ndiri kunyemwa mukaka aindirova. Why? Anoziva kuti this time ndikabata zamu ndaserious. Mwana wangu aripo fana kugara kumba fana. My daughter is here. Maturity kurumurwa kwevanhu from the wilderness to Canaan is challenge in our times. Vanhu vada kuramba vari vana vesangano havasi kuda kumachiwa kuva vana vaMwari. Vanhu havada kuramba vari vana vesangano vanonamatirwa kwete vanonamata. So uno profeti kana asi kunozati hakuna chechi munhu waMwari akafamba saka hei ndisati vanodzoka rini. Bro, chinonzi chikristu imwe revival yakaitwa naJesu pacross haisi kufaita enemy, akafaita chechi. Zvanzi keteni raiva muchechi paakadanidzira ari pamuchinjikwa rakatsemuka kubva kumusoro richiuya kuzasi. Keteni ranga riri rei rekudivhaidha vanhu pakunamata. Kune vainzi mbombera kogoita mapriest aita akapinda kuhall of the holies woziva pfungwa yaMwari wouya kuzoudza mbombera. This is an Old Testament system. This time keteni parakatsemurwa naJesu ari kuti hatichada munhu anoendera mumwe kuseri, munhu wese atova kuseri kwake. Amen. Why? Identity yako according to New Testament, you are a royal priesthood. Une kingdom identity, but the problem wakabatira church identity mwana wesangano. So problem yako usati waparidzirwa kingdom, wakaparidzirwa church. Saka uchiona kunzwa kune zvimwe zvamunotiremekedza nazvo zvokuti unotoshaya kuti vanhu vanotiremekedzerei panyaya. Ukadzinga madhimoni unozoti thank you man of God. Ukaverenga Mark 16 nonzwa richiti if you believe you cast out devils. Yes. What if you become prophet, pastor, evangelist? If you believe zvinotoitwa nabeliever zvacho unotofunga kuti zvinoitwa naman of God. Yes. Abata maiso out mototi auya dai vatotanga kuita mega zvinoitwa nabeliever kwete prophet. Problem hamuna kuparidzirwa kingdom, makaudzwa chechi. Amen. Vakuru mune right imimi yekutsvaka Mwari nekunzwa Mwari. Chatakasiyana zvipo, chatakafanana identity. Kuverenga Bhaibheri hachisi chipo chido. Ukakaverenga kuti mafundisi ndanoverenga because vane zvipo zvacho. Hakuna chipo chekuverenga, kune chido. There was a time when I got a prayer. I love this testimony, it's good for me. When I get to Ethiopia, I need a better revelation about the Ethiopian eunuch. Ushana to Muranda Wakandas,
achibva kuJerusalema kuchechi achienda kuEthiopia. Bhaibheri rinoti wakavhura kubhuku raIsaya achiverenga but asiri kunzwa kuti rinorevei. Asiri kunzwa kudaro Mwari ndokubva vanzwa kuti haasi kunzwa. Ndokubva vamutumira Filipi anotsanangura. Kureva kuti pakuverenga Bhaibheri kana uine chido chete it's enough. Kusanzwa nekunzwa isi problem yako. Mwari unotoziva kuti this word rino need a spiritual level. Saka uyu paaiverenga Bhaibheri asingarinzwe, Mwari ndokubva vanzwa kuti haanzwe, ndokubva vamutumira munhu. Kureva chinoita kuti Mwari vakukodzere kunzwa kusanzwa. Chiripa uye kana uchinzwa, kureva kuti kuriverenga chido chega chido chinodenda Mwari. Iwe chida hauna mfudza zvipo. Ende Bhaibheri racho hauna futi. Una Bhaibheri. Vanoti sini. Asamanda wana. Bhaibheri rakaoma kuti utengo unozwa kuti akomana Bhaibheri. Asi tikati oil 10. Line rinodai. Bhaibheri kana rikatoita 9 anotanga paoil. Varume kune zvinonita information. Oil watenga yese maversion auya kai. Diki yacho, hombe yacho, yakati yacho. Bible kuti King James NIV hauna urungo improve kumaoiri kuti yauya yacho marispendi manyowane chiri outside chine danger one, it can be polluted. Simira Jacob mukavimba naro nguva yekupisa kwezuva rinogona kupwa. Chero angosvika kudzimba ikoko anogona kuita zvaanoda kuita. But Jesu ari kuti kudii ndauya inini with a new level. Jesu haana kutuka kuti Jacob apapaiti marina nebasa rese. Inonzi revival haisi rival. Kuimprove hakusi kupikisa. Color TV haipikise black and white. Iri kungoziisa vanhu kuti makanyeperwa sheti ndered. Kana amboda joy. Sometimes improvement is not easy to accept. Why? You never tradition is zvawakabata pazviri. You can pray to God and He can hear you. Pauri papo tori mwana womwana. My gift ndo atiri different. Chakafanana na identity. We are the sons of God. Vese vakamugamuchira akavapa simba nekuti vanzi vana vaMwari. Vese vakamugamuchira kwete maprophets, kwete mapastor. By identity we are the same. So kune zvinhu zvimwe zvatinowaniswa neidentity nekuda kwekuti we belong to the family. No matter mufamily uri gotwe kana wekutanga, as long you belong to the family, chinhu chaunowana chiri simple. Seneo. Mwana wangu gotwe anoshandisa kuti Muparinga, first born Muparinga. Difference their age, but according to identity, surname remains the same. Unachechi kunamata Jesu wokumfakosi. Dzese Jesu eNazareta. Zviri muna Jesu we have a right kuva nazvo. Problem ndeyekuti manje Jesu nyangwe tine right yekuva nezvinhu zviri mari. Tine inonzi willpower kana kuti free will. Anooperator by faith. Yes. Bible rinoti kuGalileya akaita minana mishoma. Kwete nekuti kwakusina maproblems. Anga ariko kwete nekuti anga asina power. Zvanzi wakaita minana mishoma because of their unbelief. Kureva kuti the level yekutenda nekuzvigamuchira ndo unobereka vana 100 iwe. Iwe murume uri papa unobereka vana 40. Zvinoita kuti ubereke 3 family planning. Kuroti wakatolimita Mwari akakupa 40 kwabudisa 3. Saya akakusaita family planning woona. Unoita vana kuti zvekutamba zviri. Uyu zviri Mwari akandiparana pandikuda mwana. Icontrol. Ichoice yakaiswa pamunhu. Hama yangu ndinzwe. Poverty is not lack of money. Lack of money is a symptom yekuti you are poor. So what is poverty? Is the state of mind. No matter kana ukati ndipewo mari ndibatsireyo ndiri kutambudzika ndipei mari ukangowana mari chete usina knowledge kana kuti information yekuinvesta kana kuita chimwe chinhu hazvitori 3 weeks unodzoka panzvimbo pako ukorokoza akaida atakaswira achitakurwa nemateksi achidya mari achirara mahotera
After 3 months, angagara mbepa rake, unadzoka panzvimbo pako. As long you are poor, you never run away from poverty. Nai Mwari wadira nyasha. Vanhu vanamatiri wasitereka. Chaleka muvanhu is knowledge, information. Unaziva kuti kune zvimwe zvekuti no matter how powerful the pastor is, kana pachileka chinhu ichocho, you will never get what you are looking for. Chakaita sechipi, I'll help you. I do not believe in prayer. Tikatokunamatira sokuti Mwari, munhu ari kuda basa, muitewo engineer. Declare ndataura nyasha. Mangwana panzi parudiwa engineer, I will apply. Nekuti unotoziva kuti vari kubvunza ma-qualifications kwete prayer. Haungaende kuti ndakupasa hangu but munamato wakabatwa. Prophet vakadeclare haupinde. We are not heavenly minded to be earthly useless. Mwari achitipa salvation, akatipa Jesu. Jesu haana kungotipa nokuti auya, akaenda pamuchinjikwa. Cross is many-made. Chakaenda pa cross is from above. So kana takaponeswa na Jesu akaenda pamuchinjikwa, kunati tikabvisa muchinjikwa vanonetsa kuti atiponese, nokuti waifanirwa kuti ponesa ari pamuchinjikwa, of which muchinjikwa chinhu chiri many-made, which means pese paunopiwa help naMwari, make sure what you know and what you do is behind. Kuti chibate. Abraham akaprofita kuti gore rinouya mangwana, gore rinouya uchawa nemwana. Girls dzakuenda namba dzakaziva kuti vhangeri harina kupera, taprofita munhu chete. Munhu haabudire nechiprofita bedzi. Anoda ma-questions, not information. Girls ndomba dzati kuti, where is Sarah your wife? Which means ukanzwa paprofit kwaIsaac, equation yacho kuti ibude, make sure you know where Sarah is. Ukasaziva kuna Sarah, ukapata receive Isaac, gore rinopera. Saka uchiona wareceiva zvakawanda una chinhu. Unotofita kuti profeta havaoni, vanoona. Iyo dai mota dzatakareceiva inini, dzaapo dai nekaseuska. Mota mumweyo mukuti dzekutamba. Every service, I take my car. Take my car. Saka ndozvanoti, hatisi kutoreka. Usakunamata kunamisa kutoita kungoita zvinhu zvekutandara so. Watotoziva kuti aiwa kungotaura kusimbisana. Yeti zvinhu zviri real, but chiri missing haisi prophecy chete, in knowledge on what to do. Elisha akati mangwana nenguva inotadya zvakanaka, chiprofita hachina kuenda notora chikafu. Lepers, 4 lepers. Ndio vakafamba. Varume panoda walking, panotoda walking, no matter how prophetic you are. Jesu achiparidza akakumbira bhoti raPeter, akamira mubhoti raPeter. Kuna kuti shoko anaro riri powerful, but pekutsika anotoda zvine munhu. Hear me and hear me very well. Nanzi tengesa perfume, mari taendesa kuvarombo. Vari kuda kupedza urombo with money. Yoti urombo haisi lack of money. Lack of money is a symptom yekuti people are poor. Munhu kana ari murombo mentality, kana ukamupa mari yakadii, so after 2 months uchaona kuti wakapa murombo mari. Haigadziriswe nekuti munhu awana mari. Varume, kune vanhu vakaibata. Dai waimbobvunza vanhu. Yaakabata yacho ukamutarisa zvaiso, watanga kunyepa. What 20,000 iwewe? Kana mubudoka mtsipa kana zvauriso zvipeti. Yakapinda neipapo ikabuda nekusero. Haina kana maki yakasiya kuti takapufura uri panapa. Idea inorarama kwemakore, mari inospendwa, idea inoramba ichiita ichigenerata zvinhu. Munhu anoita mari yekutumirwa nehama akasiyana nemunhu anoshanda kuti awane mari yacho. Saka uchiona hama yacho ikafa, machemero anoita anokuratidza kuti ndiye afa. Haacheme nhamo yaitika, anochema nhamo iri kuitika pano. Akati munhu akafanana nemunhu anogara kumba kwatsana. Sisi vakarambwa, unanidhi yekubvunza kuti ndini haufa.
kubatira na beki kondova ramva kawaka karime wakati batisano zitokemerana chino sustain upenyu hama dzangu wekunamata is the word, not prayer. Is the word. Mwari wacho unoti zvese zvichapfuura asi shoko rangu rinogara nekusingaperi. Kukupuruvira kuti Mwari waka respect word. Pane zvese zvaakaronga achida kubatsira munhu, Bible rangu rinoti the word became flesh. Which means the word was with God and the word was God. Mwari pazvinhu zvese chaakasarudza kufanana nacho shoko. Chaakada kuti chitodzi ndo chinonzi Mwari is the word. Shoko ndiye Mwari izwi. Ukaona mauri iri richidhura kutenga pakaipa anokuvanzira iri shoko racho hauna unongopinda chechi chete profeti vachanamata vachadeclare ichi chikashe Jesu wakaita 3 years achiparidza few hours pacross but zvaakatora nguva refu achiita is to explain the scriptures, to give people information, knowledge. Do you know? But information, ya wina inokubatsira kupedza dambudziko rawina. I'll give this example. Chiremba akafunda ane degree, but ukaenda kuchipatara sei achikubvunza. Iwe chiti ndine mudumbu, haangomhanya notora mushonga wokupa. Anotobvunza une mudumbu macho, wakadya imadeko. Kana uchitanga kubvunza kutonhorwa, unonzwa akubvunza kuti wakamboenda kuchirundwe kana kuti ukaripa. Ari kuti yekuti une malaria maybe ndiyo, but kuziva kuti wakambotravera izvi hazvidzidzwa kuchikoro kwedu izvi. Ndo zvinodzidzwa newacho ari kurwara. Kuzivawo kuti ndakadya beans saka kufufutirwa. Unofanira kuziva, munhamo yakuiziva. Elisha is a true prophet of God. 2 Kings chapter 6. Murume akarasikirwa nedemo akabvunzwa nemuprofita anoona kuti rawira nechepapi. Sei abvunza iye ari muprofita anoona, ari kuti kwausiri kuona handibvunze. Ndobvunzawo panotoonekwa nevasingaprofite. Usindinzwa. Waita kuti raenda kupi rawira zvepamusoro apa zivaiwo tsani. Ndinoti taprofite paumbe kuti usina kuprofita unonorawira nechapa. Andukakanda chine mvura unzono chapinda nebaba. Todati paprofit kwa baba. Ya bona varavira aiwa akaona. So there are times that we are praying for people. Yet number one issue, they must be able to recognize. Kuti chinoita kuti murumanzi rove irafu. Kwedu kune mweya but apa pari kutaurisa apa. Wasapamwe pacho unaona. Kuti ameno mhepo dzekwedu kwewa utaurisa. Rawira nechepapi. Unaprofitwa zvese. Nongaita God ipa baba. Vachaenda ndipa but surface ndeyako. Go surface. Ndochidini God ipa ndobva ngandirova surface. Ndiende ndipa. Rawira nechepapi. Miracle ndobva yaitwa demo ndokuvara nzoka pamusoro pemvura. Imiracle yaitwa. Chaita kuti demo riwire mvura. Vamwe asiri kuwira mvura. Ndane pfungwa yekuti murume uyu ane loose connection pamusoro wedemo rake. Haisi Jorodhani inonyudza matemo nokuti vamwe hasi kunyura. Isaini yekuti tsano havana kusunga mushendemo. Saka kana miracle ikaitwa demo rikadzoka vakasasunga futi varinowira futi. Jesu amutsa mwana angafa. Akati kuvabereki vake mubikirei adye. In other words ari kuti kana angafa nemweya china nezvirwere ndamumutsa. But mukasabika anofa futi ne-lack of food. Zvamunogona bikai zvemweya toita. Jesu ndikuona mweya namatime unowari declare pamwe pacho geza. Usawaparisa kuti ndonga unakona mweya. Ndikuenda kubasa unonokere. Baba pasurface gare ndipaona pari kuwira nedemo. Ngava chiita kuti ndiri kuzvishaya because ndokasika ndinoshanda nesimba kwete kuti une nungo unononoka kuti handizoti anondivekere isurface unononoka. And prayer ikubatire time, discipline ndiyo inokubatisa time. Ndikakunamatira uende kubasa na 8 kuenda
kuenda kubasa na 8 haisi prayer kumuka. Self discipline as no the prophet. Ngo tempa prayer chotaka ndamati walipere ninopera. Lawira nejepa surface knowledge ilipa surface deyako. Shakala nzika dosha Jehova. Zvilipa chena akapa vanakomana vevanhu kuti vazive. Saka ukaita problem ezvinhu zvilipa chena udi Mwari. Iyo andinozoti Mwari mubatsiri wevanhu. But pane zvimwe zvokuti Mwari wacho hakubatsire, iye ari mubatsiri. I can prove to you the scripture. Mwari pavakasika Adamu vakaendesa kuna Eve, vakati ndakupa mubatsiri. Ko Mwari madii kundibatsira murimi. Mwari vari kutoudza Adamu kuti zvimwe zvinhu hautomboda Mwari, uda munhu. Vanoti Mwari wako je unofa. Mwari vakatozanitsana tiri kunamatana musha pana problem. But vauda mhuri. Vari kundinamata prayer tiri kurohwa. But vari kuda romance. Ndokubva wasika mukadzi ndokubva wamuka. Kurati zvinoitwa naEve hauzviitirwe naMwari. Nyangwe akabva kuna Mwari. Ndakaona namata mugomo ana svipo zvinobva kuna Mwari toona ukaburuka nematwins. Uripisa baby. Uri wega. There are things hidden in men. So you know, life can also have humility. Also respect for others. You are missing a lot. Shamwari. Nokuti zvimwe shamwari zvakaiswa mu others in men. Unzwa munhu achikoza kuti zvakanakira handitsike kumba kwemunhu ndozvawakatoipira kuipa. Hakusi kunaka kuipa nokuti why? You are missing something in men. Kana Mwari vachida kupedza nzara yevana vaJacob vanoisa wisdom nefavor muna Joseph. Mukamutengesa anotanga kusorova nzara yeikoko kwete kwenyu. But anga ari wenyu. Inikati Joseph maybe gift yake inopareta mushe kana ari kuEgypt. Inopareta kwa ano respect. Nokuti nzara yanga ikwese. Nzara yanga bata Canaan nekuEgypt. Kula kuti chero kwaari ndiane wisdom dzacho. Afunge mushe kana ari kuEgypt. Pfungwa dzacho ndiye anadzo webva kuEgypt kana kuti kuCanaan. Ndiye ane solution mumakore waya. Saka vakamutengesa, vakatengesa information vachifudza kuti munhu, vakatengesa favor, vakatengesa answer vachifudza kuti munhu. Kutengesa Joseph mari 30 cents, kumuteera mari masaga nemasaga emari. Kuti pamwe pacho unorasa 30 cents wozoitsvaga ne1000. Aona kundenzwa. Zvinhu zvautadza kuspekta nhasi zvinodhura. Zvaita sekunge zvakachipa nokuti zvinewe nokuti hauoni kuti zvinodhura. Shamwari ndakanamata kuti Mwari ndipe mukadzi muchaindi. Uko mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Ende wawada Mwari taipesa naye. Mwari ndokubva amupa mutete, ndokubva adzokera kupureya kuti ndakati giant. Mweya mutsvene ndokubva angomuzerera zvikanzi fidha uone. Ndokubva akati ndoda akafidha manje. Andondinzwa ipa. So uchanoti pamucharambana akarorwa nemumwe achasimba. Zvotongoriwa kuti pauri ndo pasingasimbisi. Kwete zvaari paari. I'm sure my time is up. Where are vana upedzi vana vaenda. Ichiri lunch here. Let me finish this text. So from today, baba vakawe nemwana wavo vakaripota kuna Jesu kuti ndakambouya naye kuvadzidzi vako vakamutadza. Jesu ndokubva dzinga mweya tsvina. Vadzidzi vabvunza ndokubva Jesu ati zverudzi urwu zvinoda kunyengetera kuzhinji nekutsanya. Jesu akaudza vadzidzi vake chavanga vapotsa kunyengetera kuzhinji nekutsanya kuti vadzinge zverudzi urwu. Saka kana zvinhu zvine marudzi nemarudzi unofanira kuenda pachikona woti Mwari, give me the information of what to do concerning this. Nokuti pamwe pacho pauri kutsvaga prayer, you must look for information. Lack of knowledge haitwe shortcut neprayer. You don't pray to get information, you study and research and learn from others to acquire information. Kune imwe sign ya wisdom
kuva neteachable spirit no matter we are a teacher. Do you know kuti murume unonzi Solomon paakasorovha nyaya yevakadzi vainetsera namungana haisi nyaya yekuti akafunga stereke, inyaya yekuti akagona kudzidza kubva kune vamwe nokuti zvakamboitika. Munobva copy. Let me give you. Vakadzi vairwira namungana nyaya iyi haisi first time, yakamboitika but haina kuitika kuvakadzi, yakaitika pakati paMwari naAbhurahamu. Mwari vakati kuna Abhurahamu, uya nemwana wako unodisa ndikumudawo kudhonzerana. Mwari vatoti waunoda uya naye ndikumuda. Mwari havana kuti wausingade ndipe waunoda, kuda kuti uchindipa nditoziva kuti ukutodawo uya. Auya naye agadzika pauta, bhabha rinoti abata banga aisa pamusoro pemwana. Mwari ndiopa unoti ndazviona unodida ndokubva ndisukudza meso, akaona gwayana rakabatwa pachikwenzi. Kureva kuti Solomoni paabata mwana akatora banga akaisa pamusoro, ndopa akanzwa mai chaiwo namai vasiriwo pamatauriro. Banga rabatwa, bhuku raEphesians rinoti the word of God is like a double-edged sword. Kureva kuti ukabata shoko raMwari you know the truth. And it's the truth. Ndandisiya bosi vakuchechi. Kuenda kwedu ndosangana rumwe musi. Ngapedzera vana vangu kuchechi. Ndozvemustriti ka. Kokireta kadzara so. Uzoti manje kazoenda kwedu akomana. Because sometimes pamokwenyu kune kusina. Kwete kuti hakuna vanhu vaMwari. Takatosiyana. Mosangana amai tu vakamubereka nevakamunhonga. Kuna akamunhonga akamuti mwana wangu. Zvino kuti Moses haana kupiwa zita namai vake vakamubereka. Nokuti Moses zvinoreva kuti chandakatora kumvura kwete chandakaendesa. Saka chitozoya kuchechi. But sometimes waruda kunamira so hakuna zita rako. Ende uka wakatendeuka but rako zita hakuna. Zita unomboziva rei. Abhurahamu paakachinjwa zita naMwari akabereka. Pari pausonzwa iwe. Moses haana kupiwa zita namai vakamubereka. Nokuti zvarinoreva zvinototaridza kuti harisiri kumba kwavo. Kuti Moses zvinoreva kuti chandakatora mumvura, what I've taken from the water. Vakamutora kumvura ndo vakamupa zita kwete vakamuendesa. Kureva kuti unogona kuberekwa naamai vasivo vane zita rako. Zita chi? No potential, ne character. Mwari pavakati hausisiri Abraham, uri Abraham akabereka. Mai ndobuda sei ndokwedu kusina zita rako. Ndopedza ipapa. Baba nangoti buda ngotsanangura bhuku. Buda wewe. Baritso. Hear me. Amai vakamunhonga havana mukaka but vane security. Nokuti mazuva aberekwa kune death sentence. Mwana mukomana wese aberekwa wechiyepuru ngafi. So aberekwa pa wrong time. Chamusastena is the wrong mother. Unondizwa. Amai vake vakamubereka vamubereka munguva isingaite. Iri kuuraiwa vana vakomana vechiyepuru. Saka chaivo vakamubereka vamubereka wrong time. Vachaita kuti ararame wrong time is the wrong mother. Vakuklema kuti ndo mai vake. Unonzwa here. Zokora rifuta. Mai vakamubereka wrong time. Iri kunzi vana vese ngavauraiwe vechiyepuru vakomana. Saka mai vake vamubereka wrong time. Vachaita kuti ararame is the wrong mother. Saka mwandisi mfundisi wako but unorarama.